Kamwenje kangu aka ndoda kabvire, kamwenje kangu aka ndoda kabvire, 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 kabvire. Kasavande mumbiya ndoda kabvire, kasavande mumbiya ndoda kabvire, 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 kabvire. Handidi kukadzima ndoda kabvire, handidi kukadzima ndoda kabvire, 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 kabvire. Kabvire she asvike ndoda kabvire, kabvire she asvike ndoda kabvire, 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 kabvire. Amen. Nhasi uno tine chidzidzo chatinowana kubva pana Johani 1 verse 6 kusvika pana 9. Chinotaura pamusoro pechiedza. Pane zviedza zviviri zviripo. Chimwe chiedza ndepe chiedza. Chiedza ichi chinomiririra murume watinoti nhasi Jesu Kristu. Tikati isusu murume uyu ndiye hungwaru zvakare, ndiye zvinhu zvakawanda. Kana makatarisa pachidzidzo chatakapa chokupedzisira chepa part 2, munonzwa zvose zvandiri kutaura izvo. Zvikanzi paverse 3 yaGenesis 1 yamavambo 1, Jehovha wakati, Mwari wakati, ngapave nechiedza. Chiedza chikavapo. Mwari akaona kuti chiedza chakange chakanaka. Mwari akapatsanura chiedza nerima. Mwari wakati kune chiedza zuva, kana kuti musi. Mwari akati kune rima usiku. Ati tongoti apa pakanzi Mwari wakati kune chiedza, musi tongoti zuva. Asi takatsanangurawo kuti ichi chiedza chakasiyana nechiedza chatakaona pana verse 14 kusvikira pana verse 19 waGenesis 1 pachake. Patinonzwa kunzi Mwari wakazosika zviedza, zvimisikidzo, zvifananidzo zvezviedza zviriko kudenga. Asi tikaramba tichitevera Genesis wakare iyeye, Genesis wokutanga, tinosvikawo paverse 26 kuti Mwari wakazogadzira mumwe mufananidzo. Zvikanzi mufananidzo wakafanana nani? Naye. Zvikanzi akavasika murume nemukadzi, akatibereka naye muwande muzadze nyika. Muri kupanzwa kapa. Zvikanzi wakavaropafadza, wakavakwidza kupfuura zvimwe zvinhu zvose zvaakanga asika. Asi tinoona zvedu kuti ndiwo akanga vasikwa pekupedzisira. Mwari akavafananidza naye. Mwari akavafananidza nechiedza chiye chakasikwa pana Genesis 1 verse 3. Haana kutifananidza nezviedza zvakasikwa pana Genesis 1 verse 14 zvezuva, mwedzi nenyeredzi. Asi makateerera shoko raMwari rose, muchaona patinoenzaniswa nezvinhu izvi. Muri kupanzwa kapa. Urati atimbomira ipapo. Ko basa rechiedza chiko? Imi makanzwa kunzi chiedza chinovhenekera. Sezvatinoziva kuti zuva rinopa mwenje masikati, asi mwedzi unovhenekera usiku. Zvino kana zuva richipa mwenje masikati, isu tisingafananidze zuva naJesu, kwete kuti Jesu sezuva. Mukupanzwa kapa. Ko kana mwedzi uchivhenekera usiku, isu tingafananidzewo Johani Mubhabhatidzi nekuti wakanga ari muduku. Muri kupanzwa? Johani Mubhabhatidzi wakanga uri muduku kupfuura Jesu. Nyange Jesu anopupura achiti Johani Mubhabhatidzi wakanga uri muduku kupfuura vose vekudenga. Nyange zvakanga ari mukuru kupfuura vanhu vose. Saka Johani Mubhabhatidzi anomirireko vaprofita? Anomirireko murawo? Anomirira Moses. Moses akanga ari muprofita. Nyange zvakainzi munhu waMwari akanga ari naiye muprofitawo. Mwari akazosika vapristi verudzi rwaAroni. Akangopagadzirisa ipapo akati, iwewe hama yako Aroni ndio yava muprista. Ko isu takaita sei? Zvikanzi hatina kuenzana naJohani Mubhabhatidzi. Takaita sei isusu? Zvikanzi mwenzi wakaenzana naJohani Mubhabhatidzi,
kunyeredzi dzakaenzana naniko? Zvikanzi Mwari achitaura naAbhurahama kumavambo, zvichanzi vana vako vachaita senyeredzi dzekudenga kana uchikwanisa kudziverenga, kana sejecha repamhenderekedzo dzegungwa. Chikuru apa senyeredzi dzekudenga. Saka nyeredzi dzinotodzawo isusu, dzinovhenekera, asi dzinovhenekera mbichana. Muri kuona? Chikuru ndechekuti dzinge dzichivhenekera. Kana dzabatana so dzawanda, dzinokura pachiedza chadzo. Ndokunge kana dzakaungana panzvimbo imwe chete. Muri kupaona? Ndipo pamunozonzwa kuna Dhanieri paya pakunzi vamwe venyu vachaita sei sezuva, vamwe venyu vachaita sei semwedzi, vamwe vachaita sei senyeredzi dziri kudenga. Asi chikuru apa kunzi senyeredzi dzakabatana pamwe chete, zvikanzi muchaita samagalaxy iwe uri one. Isu tinoda kutodza zuva kwatinenge takananga. Isu tinovhenekera zuva rinopenya. Muri kupaona? Mwedzi unovhenekera nekuti pachawo hauna mwenje. Isu tinovhenekera tiri nyeredzi nokuti pachedu hatina mwenje. Muri kupanzwa ka? Saka wandai senyeredzi dzedenga. Asi vamwe venyu vakatodzima kare, havana mwenje wavanovhenekera. Hazvisakafanira kuti vanhu vari mukereke varegedze kuvhenekera. Munoenda kukereke kunoiteiko? Kungonofadzwa here navaprista navaprofita? Regedzai vaite mari nekuti vanenge vachikuentertainai. Kana Ishe wedu Jesu akabvunza mubvunzo mumwe chetewo pamusoro paJohani, zvikanzi mimi muri vadiki kuna Johani, hakuna wakaita semimi, hakuna wakaita saJohani pakati penyu. Tiri vadiki kuna Johani. Hazvaisareva here kuti taifanirwa kusvika pastage yaJohani Mubhabhatidzi? Muri kupanzwa ka? Saka kana tichienda kumakereke tichinofadzwa nezvinhu zvinotaurwa navaprista, namapasta, namareverend, namadhikoni, navaprofita, nyangwe vari venhema, tofanirwa kuvabhadhara zvavanenge vachitiitira izvozvo. Asi kana wazoziva Ishe Jesu Kristu, nyangwe wakaziva Mozisi, nyangwe wakaziva Johani Mubhabhatidzi, ndinokutaurira kuti iwe hauende kukereke ikoko. Hausumudze rukombo rwako pazuva reSabata kana pazuva resvondo kuti uende kukereke, nokuti unenge uchiziva pane chiedza. Munozama kare kare vanhu vakanga vasina mabhaibheri. VaIsraeri vokutanga vanga vasina mabhaibheri, asi magwaro akanga akanyorwa zvawo. Vokutanga vaingoziva kuti mirau iri mubhuku raMozisi, vachiita zvokuverengerwa. Ini ndikati vanhu ava vari pasi penyasha kupfuura zvatiri isusu. Isusu hatisi pasi penyasha seiko dzakaenzana nedzavo, nokuti vaiverengerwa. Isu tinoverenga tega, hatingotongozvinzwisisa uyezve hatitongozviita. Vanhu havaiziva kuti vaprista, vana vaAroni, ndivo vanofanirwa kunge vakadzidziswa chaizvo pamusoro pemutomo, nemutemo wavo vavana vaAroni navaprista navaRevhi wakanga wakasiyana nemutemo wavanhu. Kana wakanga usiri weimba yeRevhi, wakanga ungori munhu nje muIsraeri. Pako pawaifanirwa kusvika, zvichida panga pangosvikawo senyeredzi inongoonekawo zvishoma shoma iri kudenga uko, nyangwe pane dzimwe nyeredzi dzinenge dzichionekwa dzichivheneka zvakanyanyisa. Muri kupaona? Kana wakanga uri wemhuri yaRevhi, uri muprista, vaifanirwa kusvika pananiwo. Isu hatichataura kuti vana vaAroni vaifanirwa kusvika pana Jesu, nekuti hapana akakwanisa kusvika ikoko. Kana pana Johani muprofita vakatadza kusvika, asi tinovimba kuti vaifanirwa kuitawo sei savaprofita. Vaifanirwa kunge vakangoedza kusvika pana Johani kana pana Mozisi. Muri kupanzwa ka? Ndivo vanhu vatinotodza, nekuti Mozisi wakanga uri chiedza. Muri kupanzwa? Jesu anotiwo Johani Mubhabhatidzi wakanga uri chiedza, naiyewo Jesu pachake chiedza.
Takatarisa mubhuku raJohani iro ratiri kuverenga pamusoro paro, vhangeri yakanyorwa yaJohani, tinoonzwa kuti John wakanga uri chiedza, naiye Jesu anopupura kuti iye Johani mubhabhatidzi wakanga uri chiedza. Hatingazvishayiwe takatarisa magwaro, takatarisa vhangeri raJohani panonzi John mubhabhatidzi akanga ari chiedza, hatingambopashaya. Muri kupaona izvozvo zvose zvakanaka. Tinofanirwa kuvhenekera sezvinongoita mwedzi usiku, zuva masikati nenyeredzi. Tinenge tivhenekera kuna vanhu vapiko, vanyika, vanhu venyika. Vanhu venyika vari kupupura kuti Jesu hakuna. Zvino kana takakundwa navo tava pasi pavo. Muri panzwa? Isusu tinofanira kuvhenekera kuti Jesu ariko, Mwari ariko. Tinovhenekera sei? Namabasa nezviito, nokupupura iro shoko rakataurwa. Muri kupanzwa? Nokuti chiedza chinoita kuti tione. Chiedza chinoita kuti tione sese ndiJesu. Chiedza chinoita kuti tione ndiJohani mubhabhatidzi naMozisi navaprofita nezvose zvakanyorwa pamusoro pavo mukati meBhaibheri dzvene. Tozoitawo vamwe hama dzedu dzatinadzo nguva dzino idzi, dzatinonyatsonzwa kunzi apa ridza tabayiwa mwoyo, apa taona kukanganisa kwedu. Tinofanirwa kusandura maitiro edu. Chinjai maitiro. Nyange zvisingade kunzwikwa navamwe vakawanda. Vamwe vakatosarudza kuheduka pamusoro pekunzi chinja maitiro yakanga yataurwa nevanhu veMDC. Vanhu vazhinji veZANU-PF vakabva vasarudza kusaenda kukereke kana kuda kunzwa nezvaJesu nokuda kwokunzi yakanga yataurwa navatsvangirai. Chinhu chakanaka we. Iye aitongotaurawo zvake kuti imi maitiro enyu namatongero enyu nekuva bato rakaunza rusununguko, buditsai chiedza chamaiparidza muchiri mumasango. Kuzvino zvamazara nerima, nyika zara nerima yecorruption. Pane imwe nyaya inondinetsa, zvikanzi iri kuitika kumanzou. Tinonyatsoshaya kuti vatungamiriri vedu vapindwa nei. Kungotaurwa nezvavo chete panzvimbo yakadaro, kunzi vari kufosekedza vanhu vakazvigarirawo zvavo. Vane makore vakazvigarira, vakapinda ipapo panguva dzana chenjerai hunzvi, zvikanzi vakagadzwa nemumwe muchinda mukuru wehondo panzvimbo iyoyo, vakuda kutorerwa pavakagara. Nokuti kungoti pangoita vamwe vanhu vane nhafu, vane greed. Imi munofunga kuti kana zvichitaurwa, Mai Mnangagwa vangashayiwe chaizvo. Varombo here Mai Mnangagwa? Varombo kufura aniko? Kana muchinzwa zvitaurwa imimi, mutevedzeri womukuru wenyika, iwo second vice president, munofunga kuti vanoshayiwa here? Munofunga kuti vane nhamo kumba kwavo here? Munofunga kuti vana vavo vane nhamo kumba kwavo here? Zvavanoparidza ndo zvavanoita, kuenda munotorera varombo vasina kana nechavo. Imi munofunga kuti Mai Mnangagwa dai vakati ko baba Mnangagwa dai mangodibawo kana 20 hectares papenya apa, pa 500 or so hectares dzamunadzo, vainyimwa here? Kana ivo vana vava Mnangagwa vangoti mudhara tekerewo 10 vakanga vasingakwani here ipapo? Asi kuenda kunotorera varombo vasina chinhu nokuvabvisa. Makambonzwa kunzi alternative yacho vakanga vapuwa chii? Alternative yavakanga vapuwa yakafanana nestand yekumareserva yatinayo mutaundi iya yakaita sedze kunena anobudirirawo zema 300 square meters nema 400 square meters. Zvikanzi iwo ugare ipapo nezvipfuwo zvako zvose. Muri kuona rima riri kuunzwa navanhu. Vanhu havangafambi vachitaura zvakashata here pamusoro pavo. Vozoti vanhu vanotuka, vanhu vanovatsoropodza. Zvokwadi mwoyo unovapa zvinhu zvakadaro chiiko? Isinoziva vari vadzidzisi vetsika. Muri panzwa?
tinoziva ari mudzidzisi wetsika izvo, ari munhu ari eloquent, munhu watinofanira kunge tichitotarisa kwaari. Mai Mnangagwa anofamba nevanhu vechechi, madzimai anenge achiparidza namadzibaba anenge achitaura pamusoro pavo zvakanaka namabasa avanenge vachiita. Kubasa iri reuhipi rerima iri razobva kupi nhasi? Indinoti pakati pedu tinofanira kunge tichitsiurana. Kana imi muri vakuru, tsiurai naye paukuru hwenyu apa. Muti zvazvisi kuita izvi zvamunoda kuita apa. Munovatyireiko? Munhu azvarwa nhasi mangwana achifa, munomutyireiko? Hamusi kuona kuti ndiwo uhori wacho? Kana zvikanzi ZANU-PF yakapindwa naDhiabhori, imi muchagoti chiiko pamusoro pazvo? Muri ana Dhiabhori mese, kana muri kuzasi musingataure against zvinenge zvichiitwa nevakuru venyu. Chikonzero chebata iroro chiiko? Bata iroro richiri relevant here? Kana kuti pakungounzwa kuti sununguko raifanirwa kunge rakaparadzwa? Hamuna makaunza rusununguko here? Ko sei vanhu vasati vasununguka nanhasi imi muri kutonga? Sei vanhu vasina kodzero nanhasi imi musiri kutonga? Muri vatungamiriri here? Muri zviedza here? Kana kuti muri makororo? Muri makava here akapfeka matehwe embudzi? Muri makava here akapfeka makusha amakwai? Muri chii chaizvo chaizvo? Tsiuranai pakati penyu kuvakuriko, kuti vana mugokwanisa kuvatsiurawo mangwana. Zvino kana muchiti vana ngavaregedze kuita madrugs, vanoregera kuita madrugs sei? Imi muchivabvisa pavanofanirwa kugara. Pavanga vakagara zvakanaka vachienda kuchikoro, vanoregera kunoita madrugs sei? Mufamba muchipedza kana 60 million kupedzera mahara zvenyu. Tsiuranai pakati penyu. Musamirire kuti vadiki vakutsiurei. Kana vakazotaura makuti vakanganisa gwara remusangano. Zvinhu zvose zviri pachena, kupi kwaunoenda zviri pachena kuti vakuru ndivo vari kukanganisa. Navanovatevererawo vakukanganisa. Corruption inongoramba ichiwanda nekuti hapana munhu anodzora mumwe. Kana munhu aitwa mukuru zvakurepo kuti anofanirwa kuita corrupt here. Ndinoti nyangwe nemuconstitution hapana nesimba iroro. Kana president akakanganisa anofanirwa kudzorwa. Navari pasi pake vanofanirwa kudzorwa kana vakanganisa. Kana zvakaipa zvemunhu zvichibuditswa ngazviongorerwe, munhu iye arangwe zvakafanira. Dai ndiri president, mukadzi wangu aita izvozvo, zvokwadi ndaimubuditsa mupati. Zvokwadi ndaimubuditsa muhurumende. Nyangwe nemutevedzeri wenyika wangu vakembo ndaivabuditsa vamuhati. Asi nokuda kwokuti vasara havachina mwoyo, zvinhu zvakadaro zvichangoramba zvichiitika. Hakuna chiedza mavari, vazere nerima, vanoda rima. Muchazvinzwawo zvichitaurwa mubhuku yaJohani. Ndikasati mbotanga nekuverenga.